Mutano wazukuru. Magadi wazukuru wangu. Nofara magadi sekuru. Wanziko upenyushe. Anzo wakadiko upenyu kwa munobva. Upenyu munodaro sekuru. Magura matunhu ukasheka nyika kudai. Ndimi manza nekufamba mitunhu yakawanda muchisvika panapa. Aiwa ndizvo sekuru. Notenda rigova manake kana masunungurwa naye. Sinoona kutendai kuti zvinhu zvenyu zvikufambirei zvakanaka. Zvakanaka sekuru. Bwera kwamachita ene nawe kuti ndiite kuti ndikuparadza nesina bwera ndokuwakera kuti mukhale bwino. Anzi kuyo kwamaita ndisi kuda kuti ndikuparadzanisei. Kunyange makabva musingawirirani ndoda kuti mubve panapa muchiwirirana. Mamba para. Muri kuzwa mashoko ndikutaura. Kutowirirana zvekuti. So endao ndikayangana iwe madhara iwe nkani nawe ukuyambobora vanhu anje. Ndichitarisa nhau yako iwe mudhara iyoyo haisi yekutanga, hakusi kutanga kupinda muno mudhara rineri nhasi handiti? Shuwa Ndiwani we, Raul. Zita rako unonzani? Jeremiah. Jeremiah. Murahwa. Murahwa. Amurahwa. Ndini baba. Wambongori mvinde Huroyi zvakapera. Anzi wangombori mukuru waHuroyi zvakapera. Mwakandipedzera tsangamiri ndakanokuona mata ndakasununguka. Akorora mata wakasununguka. Kuri sei kurungara kwamutare? Ndiri kubhema vhari mumapurazi. Kubhema vhari mumapurazi. Okay, anakuipa mkono. So nezuro musi wakutanga kuuya ukachamba tsumbo ukabatiwa ukaenda ukauyana kabegi kako nezuro dumwa rako ukabvisa wega ndizvona izvi? Ndizvo tsangamiri. Wakaisa muhomwe. Ndizvo tsangamiri. Dura ukabvisa dumwa wakabvisa wega kamuzukuru dumwa rako nezuro? Ndizvo tsangamiri. Unekwa wakanyeperwa here? Unekwa wakanyeperwa here? Hapana. Wakavhundutsirwa here? Wachitizidzirwa here? Hapana. Zvakanaka. Uyo wakauya naye mukadzi wako? Uyu mukadzi wako wakauya naye? Visa doko. Visa heti nzuri. Unoona iwe ndiwe hanzvadzi yacho kauku? Uri kunze ndiwe hanzvadzi yacho. Imi wasikana ndiani wenyu? Imimi wasikana awo ndiani wenyu mai? Mudzimai. Mai vakuita sei? Pakuberekwa. Unoona tikadzoka kumashure? Tikadzoka kana kubwerera kumambuyo? Anzi kana takadzoka kumashure ndijani? Iyi nyaya iyi hamuna kuitanga kunetsana manje? Hanzi kunetsana kwa kusuka manje munenge mune kanguva muchinetsana kai? Baba muchinzi vadai, amai vachinzi vadai nouku. Asi maishaya pese pakati panogona kukuudzai kuti kunetsana kuita vanhu kutangira pari. Hanzi maingoona vanhu vachinetsana muchinzwa uyo ari kuti ndinhengi uyo ari kuti ndinhengi. Asi honzero yacho iri kukonzesa kuti vanhu vasvike pakunetsana kuti iri kubva papi maishaya kuti iri kubva nepapi chaipo. Unoona kwamuri vana, vanhu maitofamba amai muchivabata, baba muchivabata, asi maishaya kupedzerai. Amai masingabatira. Hanzi mimi vana muchibva mambotangawo kufamba musati mambobatawo amai here? Dairai nambo yamakasima. Dairai makasima. Ina ndisati ndaibata baba. Aita. Asi kaHuroyi munoona zvazvinoda Huroyi. Nhau yakaitika kuti uyu asvike pakubatwa. Hanzi nhau yakaita pakusvika kuti ava mai vasvike pakubatwa. Inhau yakatangira kuna baba. Inhau yakatanga zvichitanga zvichibva nekuna baba. Iwe muzukuru mukadzi we. Iwe muzukuru mukadzi. Shewe. Ndakakubata kai. Hanzi ndakakubata kai. Makazviona ndizvo. Ai. Pereka makazviona ndizvo. Hanzi taura nemwoyo wako, sekuru havakumanikidze, sekuru havamanikidze munhu. Kana usina kubatwa hauna, kana wakabatwa wakabatwa. Hanzi ndakakubata kaiyoyo, kana usina hauna, kana wakabatwa wakabatwa. Ndingati akandibata ngotanda parwa. Mbuya, munoti ndakabatwa. Kana kuti handina. Ndakabatwa kana kuti handina. Asi inini semurume wenyu uchadosara nemi sekuru wafa. Ndinoti itai kuti makabatwa. Mochizokumbira kuexplainerwa kuti sekuru, inini ndanga ndisingatozvizivi, ndibatsireiwo kuti zvakafamba sei. Sekuru chenu, ndiri kunyeba here? Ndicho ndofunga ndokuti mubatsire. Kana vamura vabatsirai mudzimai. Handori pano hake mudzimai zvakanaka ngokuti takatanga kupumhana muna 1975. Ndope ndakatanga kunga ndamupume Huroyi, andaroti akanditwara. Ndozvendakanga ndikapupura kuna sekuru zvakandonaka hatizi kuambana takandodini. Dzikana ndakazonge ndazomupuma kuti aiwe Huroyi, wakunga ndaakone zviro zviri kuitika zveshumba yandakazokumana naye muhope
ikanibumuridza ikanibvite sikaridzi dzese nekwendakazorohwa nebhasikoro. Nanhasi apa pangu pava ndiri kundorwadziwa nanhasi apa. Chifo chiripo ndakambopuwa mushonga ndisekuru hausati wavasunhura basi changamire. Saka mukadzi wako akagwana neuroyi? Handichazii sekuti munhu wendakandororawo ndikabvisire pfuma kuti kumusha kwake pano akamupa kuti ari wakapuwe pamba pangu kuhapeni. Unono ndakada kukudza mukadzi wako haana kubva neuroyi mukati memusha wake wakaberekwa. Hanzi kwaakabva mukadzi wako akabva akachena, haana kubva neuroyi. Chaakabva nacho ishavere mambutsa-mbutsa idhimoni. Hanzi chaakabva nacho haana kutobva achitomuka achitoziva kuti ndiri muroyi. Yanga ari mamutswa-mutswa, ari madhimoni ekungomutsuwawo kwete kuti akabva neuroyi musha kwavo. Uroyi wakazosimbira mukati memusha wako? Asi uroyi wakazovapo mukati wemusha mavo nekuda kwemishonga yamaibata, nekuda kwemishonga yekufamba kwamaiita, kunetsana kwamaiita. Unoziva chinotondera chinotaura nawe umwe mukadzi wako waenda naye muchida kuenda kun'anga uchisumudza uchidzokera mashure ukazoenda kumaprofita. Wakaudza ndiani pavana vako? Ndinogara ndichataurira azhinji acho Kuti kupinduka kwandakazoita kupinde muchechi indaa yekuti ndakati kuenda kun'anga nemudzimai wangu. Mudzimai wangu anga akatakura, aizwisisa kairi, yanga yamimba yechitatu. Saka tiri kuenda kun'anga kuri kuti abatsirwe, ndopetakanga tichidarike paintersection nekupinde pamabricks kwaNorosi. Ndopendakasimudzwa ngemhepo ndichidzotswa mashure, ndichipetuka futi ndichisimudzwa futi ngemhepo ndichisimudzwa mashure. Mukadzi wangu akati mwakupenga ka, ndikati kuti ndimira ndimboedzazve. Kwabva ndaedza kubva ndasimudzwa futi zvakada, ndikati no, ngatidzokere. Tiri kudzokera zvezvo ndopendakati ndikatende kuvanhu ayaya kasi api, ndikati mapostori ndokutode utende wanga uri musosono. saka mishonga yawakatsvaga iyi uyoyo mese munenge hatingati ku50-50. Uyo akabva neshava yeroyi but zvikamba kazvozvona pamba pako chako wandakachibata kwasara zviviri kumba, chinova chachakushandisa mukadzi wako nechako. Muchaita sei nazvo? Azooneka mukutora mushonga kwese kwamaita uchitakurwa uchiita sekupikisana kwaita mushonga. Tasaone mushonga iye yakazosvika mukudyarira zvikwambo zvekuti nezuro wakabviswa rimwe duma rawakanotora kun'anga iyoyo. Zvinezvi kwakasara chikwambo kumba kwako chichibatanidzira chimwe chikwambo chakazowawo nekuti mukadzi wako wamusha imomo akazotanga kuroyawo kwaane chikwambo chako zvako zvazvizviviri nechamai hwani rako duma renhingirini rawakanotora kun'anga nechikwambo ichi. Saka kwasara zvikwambo zviviri kumba. Saka muchapaita sei? Endekeza zvinhu zvinotopinda muropa. Hanzi zvichitotarisana sekuru zvinhu zvinotofamba kana muropa. Hanzi zvichireva izvo kuti zvinogona kana kusaita zvekunzenda munotora zvakati kumba kwenyu, munogona kupiwa uri mushonga wekuti unogeza nyama dzenyu, wokubvisa uroyi mumwiri menyu nekuchaya zvekushanda zviri munyama dzenyu. Zvingatibatsira chana. Asi kamukadzi uyo uchamuita sei? Asi mukadzi uchazoitawo sei? Mukadzi hapana chikundinomboita naye, mukadzi wangu ndondogara naye. Atezva pamusoro ndingati kuzosimudza nyaya yesekuti izosvika kunoku ndindakatoisimudza inini. Ndine tsamba itori paredimeni chigodoro yandakanyorwa nomupashawo washupana natete auya kumba akati ndiyo akatoinyora mupasha, ndapevekwa jena mwana wawo kuti endai mufambire mwana wenyu wandipedzera mhuri yangu. Ndiyo akati kuti ndidini ndiende kuchechi, ndidzingwe kuchechi. Ndo zvakanyorwa ipapo. Ritori duro rokutoti ndape vanhu vepajena mwana wawo. Zvikuratidza kuti wanga asikachamudi pakati pemusha. Ndakatora mwana wangu. Asi ndakambata tete wako, asi unaana naro. Mati? Tete wako ndakambata. Handirambirani nazvo. Adarozvo ndopa kuzoti nini tobva taende kuchidare paheadman pamera ndo yatakatsangurirwa nezuro iya pakufamba patakafamba ndokunga takafamba n'anga mbiri wakangobatwa ndiye mupasha. Ndobva ndatochaje mwiri pendo kugezera zita remwana wangu. Ucho mupasha akatendeka kuti ndinobhadhara. Tazoti gare hakuna miripo yakazouya. Ndakadzoka futi, chakazoita futi kuti ndidzoke ndakanga ndatogara nehanzvadzi yangu kumba. Chakazoita ndidzoke, hanzvadzi yanga idoti ndikotore zvinhu zvaya kumba. Yasvike kumba kwake ndobva yakasvika imba yaya yakatopwanywa. Zvidziyo zvacho mumba wakatora mupasha, hanzi akapisa. Mazenge ipamba ipapo wakatora kwakuakira umwe wakadzi nemawindow frame acho akatora akaakira umweni wakadzi. Ndopandakazoenda paheadman kwakopinze nyaya yangu yakadaro. Ndokuzosisa katazosvika kuno kudai.
asivalira ukolo yavanozuru ndozvitaurwa nasekuru kuti nawo yamavinga panapa ndo mutauro wandiri kuita kuti mukwasha wako ndakamumbata nemwana wako vachitsanangura mutsananguro wawaita iwo kuti zvakafamba so kusvika masvika pamuri nhasi kana kuti kusvika mukubatana kwavaita kuti zvakafamba sei ndofunga mazvinji tinozvitenda chameme iwe mukadzi unoona unopokana nepanyaya rooroyo hanzi mukadziwo une zvaunopokana nazvo maererano nemashoko ari kutaurwa nasekuru Tasvu here Huroyi musoro ino kuti zvichiita kuti iyo aona sekuru ndovanoda kuti azindazviona nokuti kwandakaenda iyo vakazi hazi ndakaona makadini makaberekeswa makatemerwa nyora kumusana kwenyu nokunokorwe tsoka imimi mbuya dai muna mwari wenyu maida kudai mwakafa kare kare. Saka sekuru wataura kuti muzukuru kana sekuru achitaura nyatsoteerera yaniri sekuru ndofunga vaudza kana hanzvadzi yako kuti akabva kumusha kwenyu asina kana Huroyi aingomutswawo sezvinoitwa vamwe kuti unogona kungomutswa handiti asi nemushure mekunge wamusha imomo nekufamba kwamaita ukazopedzisira wani mashave ekumutswa apauri ni maererano nezvauri kutaura izvozvo kuti une nyora dzawakatemwa handiti kumutswa kachiona kureva kuti nyora idzodzo dzakatemwa nenhau yeUroyi kumutswa ndaikumbira kusekuru acho kuti andibatsira ndokubatsira wamudakitwa manzi panyaya tiri kutaura muno maimapindira muno mumwe ane chekutaura uri kukumbira kubatsirwa nasekuru sekuru vacho vari kubatsira yande saka vatane mishonga vachakupai yekuti Huroyi huri munyama dzenyu wokupfekedzwa hwese muiti wekuchaya wokubva muropa kwete kuti kubviswa kwezvinhu kweganzi hongo uri muropa muchapiwa mushonga wekuchaya wokubvisa zvimuropa handei kunyora idzodzo dzawakatemwa dzoda kupahwa dzoda kupiwa mushonga iwoyo ndekumbira kufunzawo ndakaita mararamiro angu endinoita vabereki vabatwa kuti baba ndega ndichingowabata ndichivabata mukati mekurarama asi pese pandinofamba ndinonzi ndine munhu wandakaisirwa mumwiri mangu usiku uya unotorota uchirara nemunhu saka mbereko yakabva futi kuonetsa zvekutoti kana nemurume chaicho ugarisana chaiyo kunotonetsa asi dambudziko ranga ripange kuti waitaura baba zviri kudai vaita kuti kana zviri ushuba ikoko dzokai mugare panopamba ingati nandiri twatete musha saka hondo yendinayo hombe ndeyekuti munhu wendakaberekeswa munhu murume ndoenda ndobvunza vana vasekuru kuti munhu murume unotaurirwa kuti ndakaberekeswa ini novati pache zvangu pahope chaipo ndinotozviona kusvika pa kuzo ndakagutsikana kuti kana unetsana panoita nemurume ndakugamuchira zvese kuti zvaaita zvese uri right ini nditori wrong nokuti une zvari kuona pandiri nini nekuti pese kana hamuna kutotsukana unoamba ngoti shutu watotsamwa watodai sura kuita kuti ukata zvakabviswa nezuro nababa wako wazvona wakaona chakabviswa ndakazviona ungazive kuti chimiro chii chinhu ichochi chakabvisa saka ndogondo raishanda rachiona irori ndinoona mumiro wachakaita iyoyo wachanchakaita ndogondo raikuita ivakadzi saka pamauda kuti muchisurungurwa pamatambudziko amamwe aiwayo kuti muchiendawo panomawo dzimba dzichamira mbere kwedzodzo dzogadzirwa totenda ko nyoka inondotaurwa iri mumusha iyi ndoma zvakabata nemadumwa iwaya nyoka inosanduka muropa ravo sadataratchaine kurusana kana iwe uda kufuta kuchaine kurusana ndinochekutanga inini ndaingotiwo ndichikura sekuru ndakamuka makuseni ndairi grade 4 ndaitya abereki angu kuti ndikadaudza mai aindivhoisira kuti ndisataure ndotya kuti ndikataura dai so
pamweni ndinogona kurohwa ndaingonyarara ndakamuka peni rangu riri panze ndobetsa moto mukicheni saka ndamuka peni rangu riri panze ndakabva ndaripfeka peni ya nekusaziva nhengo yangu yaitanga kuswinya ndichikwena daiso yaizvimba ndichikwena daiso yaizvimba daiso asi hapana munhu ndakambotara kana hwane ndaingoti ngezvangu ndiridiri hapana ndinoudza musana wangu uchiswinya kutangira mumusoro kudzika kwesoro kuti ndikadai pazuva kudai ndaikupira mvura chero ndichisuka mapuresi asi hapana ndaitangira kudzika kwese kuya kobata kunhengo pamusoro penhengo yangu pane nguva yekunoswinya nemasaidhi menhengo yangu pane kabundu kanombuda so kamu kanondirwadza zvisingamboiti kanongobuda pasame position ipapa kanotobuda last mashuroko kakatombobuda futi ndikatombotaura chisangwa kakabuda kabundika kubva ndiri grade 4 pendakapfeka pendiroro zvaingoitika izvozvozvo kadza rangu iri nanhasi handichazivi kumba kwendanga ndichingogara kumba kwedu handichazivi kuti rakatsakatikire kupe handichazivi kadza rangu rinorwadza iri sekuru chero ndikabata pesi rinorwadza kunga pane chiro chiripo ndakambopuwa soti imwe ndakapuwa zvikazizorera kwe3 days ndobva ndatanga kuzora ndikabata daiso paitonga pane chinhu chironga like kufema chichitonga like kufema mumba kudaiso kuwirana nemurume kuwira na 2-3 days wotongovhoisana ukabvunza kuti mumba muna chakati baba ameno zvimwana ndingazvizeeapana mumba dzangu dzakawanda handizivi inini tingati nguva yake uyu ndanga ndaane vanhu mwangu mwendondogara ndikabve kwemunda akubasa nondogara asi mwangu vanomutisa dzandindorumba nono mwendondorara handina kwendinoenda shakame. Ndaida kubvunza hangu kuti mwedzi waperawo baba akandipa mhiko tasangana kurufu kwemwana wasisa kuti imi baba mune utsinye ndondoti itira zvinhu zvoutsinye ndochamwaitera pfuma zuva nezuva muchindya pfuma ere ngekuda kuti tizodzike pamba akanditi iwe unotika pfungwa yamai yangu waiti inochazvona saka ndori kuzwawo kuti pfungwa yawo andiregerera here kundivenga kwaindiita kana kuti chii ndozvendoda kuzwa kwari bvunza akanditi uchazvona inini handina chigumbunawo kana pana abatambiko yakamupa kuti mwana wangu waita sochi mhiko yekuzi makati imimi unotye pfungwa yamai yangu hauityi ndopo vari kubvunza kuti ino zvezvadai baba taonawo zvemwabatirwa zvetiri kutoona kuti ndo zvaitikanganisa mwandiregerera here pamhiko yenyu iya kuti vese ndaregerera ngokuti aya ndayafungire kuti anosapota mai yavo akaroye inini kubve mazuva aya ndaiti ndakatwarwa ndopa hwanyanza achine 5 tingati anga aine 4 years ndabve kuaroora adzimai yangu saka kubve ikona about 50 years ndichindorwadzikana ngezviro zvinondoitika zvitinoona amwe anotaura takaenda makuwa tizoti kuzvitaura zvakawanda ini zvataura mambo ndozvendirochengeta ndanati uyo uro yakanawo mudzimu madzinza aika zvikumushawo kwawo ndoshavera akanosangana naro mukati memba yako asangana naro ndorangana kumushandisa kumutsa ndizvona iyi ndizvozvo saka iwe utara kumushawo uchairi kurutsa ukadzopo uchairi kurutsa nemwana wako tokweti nevana 2 vada kupiwa chairi kurutsa uyo wokurara vanovarume zvinhu kuti ameno kana pane mwana chekutaura ndoiti inini kubva pendakazendotaura babako kuti ndiri kumbira mwana unorama anangu haarwari zvinoenda kuri sofa inini ndamaraka 8 ndasarwa naana 4 saka anondofa zvisikambozvisisi anambokazvinganisire madhara auri kushadzira nyaya yako madhara madhara mushonga nemvura musungure mhuri yenyu muipazire mvura hanzi baba munofanira kupiwa mushonga nemvura yekuti muchanwa mvura mupazira mhuri yenyu yese zvinoratidza izvo kuti masunungura mhuri yenyu yese masunungura mukadzi venyu nevana venyu yese muchitanga kugara semhuri imwe yete inini pandambosara nephiri kutaura kwaita ndakarogwe muna 74 nyaya iri kutaura kuti ndakaroorwa ane motika
asikachaendi kubasa nebhasikoro nokuti nditozviziva kuti aende kubasa nebhasikoro ndakaroorwa ndikaburisa kaenda nako kubasa hino bhasikoro racho rakazoenda riini kwaizotorwa zviro zvavo nemoti akadzikisira motikari ndikonyaya bhasikoro akadona naro bhasikoro achienda watomachenda ndikwende kubasa makusiri ndaibve papapamba na 4 o'clock Waita basa rei baba? na 7 Waita basa rei baba? ndanga padragi ndandiri pressing machine yekupressa mabhurukwa. Sekuru ndekumirongobvunza mumba medu munonzi mune mweya wakaiswewo asi baba angu anonetsana nefestival yemba medu mukomana mukuru zvakatongoita kuti imba yedu isusu ina mai ina mbuya Murahwa isusu chaipo kurirana baba ungaita chakanaka kana chakadii pana baba edu tinoada asi rudo runopota rwakutopera kuti saka ndi baba ako ere asi panozi pane mweya wakaiswa mukati mwemba yedu isusu unoti mhiko dzavanopika dzakati wandei hanzodzi yangu izvozvi mwedzi waperawo yakabvoshekerwa nemwana akangoti ndatsika chinhu asi babaya nehanzodzi yangu iyoyo havatoonani vakamupondesa ngemunani vakapondwa ndofunga muzukuru unozviziya akadaidza akomana ese emusha akatora festival nemba medu iyayi vakaitora ndini naye ndakamira naye mutauni mamutare vakabva vamutora nemota vakamutora vakamubatirana vakamukanda mumota vakaenda naye ndikataura kuti imimi vakomana emutora hanzodzi yangu iyi Huroyi ndi baba muromo uyo ndakautara pamberi pababa ngati Huroyi ndiye munayo uyu ndichitoanongedza baba ine but akamutora vakaenda vanaenda kumapurisa zvikanzi atoaenda kumbana nababa ndikati akasvika akamuponda ndakagara naye mamutare pendishagara mamutare udevhoshe ndakagara naye for 2 weeks asingamuki asi baba vanga varipo vakadedza mhuri yese akati uyu ndiye Huroyi ndiye ari kutorera mari dzenyu muri panzwa vakamurowa kwete zvekumbotamba kusvika pakuzoti nyaya yakazoenda kukoti nyaya yaenda kukoti baba akati ndarowa ndega majesty akati iwewe mudhara ungaroyi gentleman bai yakadai kuti iwe ungamusunga maoko nemakumbo iwe mukomana ukamurowa iwewe zvikanzi koti yamba ichitenderera majesty akati asi okay iwe watiwo wakarowa mwana wako isusu katitonge mudhara abude mukoti akabva atongwa akanzi bhadhara fine hauna kodzero dzekurowa iwo murume mukuru akadai vadaro baba vakabva vabuda vanga vaine vakomana 13 mumusha medu mune vakomana vakawanda vamwe vanotoenda kubasa baba vachawa ndo vakatotiparadzanisa kuti atitoonani wekwamai ku number 1 number 2 number 3 kusvika number 13 atitoonani ba izvizvi zvamunoona zvechishuka mune number 1 kusvika 13 vakadzi asi vana vachona baba ndo vakatiparadzanisa vanoti mai oni ndo ari kukuroya vanoti mai oni ndo ari kukuroya mai nhingi ndo ari kukuroya kusvika kuti vana vese ka mumusha medu vada kutoti vana mai vese waya vana baba hapana unopupura baba vaishandisa vakadzi vavo vese takazvibata muri panzwa hapana mukadzi unopupura vese varoyi kutoshaishwa kudai kwacho kwa vaitoshanda nevakadzi vavo vese shungu yangu yange itori pakuti kana zviita kuti vazouya pano vakadzi vavo ka vanofanira kuti vauye vagezwa zvipere vakadzi vana baba ngavatendere vakadzi vavo ngoti nezuro vakadai kuti vakadzi venyu vese ngavauye panapa ivo vachida kuchena ivo baba nemwoyo wavo vanoita kuti handitiwo vari kuchena saka kana vachiita kuda kuti musha ucheneka ava vachena vachena chiita kuti chokwadi ndinotaurawo nyaya pamusoro Sekuru ndiri muzukuru wacho kudaro inini ndinototi nhau iyoyi ndaikumbira kana paine maitira munoita kuti vana ava vawirirane pachavo nekuti umwe naumwe uri kuti mai angu akati mai vangu saka dai kana paine mabatsira munokwanisa kutiita ndaikumbira kuti mubatsire kuti kana mati munewapa something munopa ava kuti vataurire nevamwe vabva vawirirana vabatanze kuti vana mai ava vauye vese nekuti pari nhasika vaya vasara vaya vachangwa kuti uyu akabatwa Huroyi ivo vakasvibawo handiti naivo sekuru vangu ava safety yavo yaashoma pane vakadzi ivavo handiti vanogona futi kungoendeswa nevakadzi vavo saka ndinokumbirisa Sekuru ngoti kunyanya panyaya yemari apa vamwe vacho ava vanotsvakawo vanozama kuti vanhu vese vave pano ndo vakatozama vasikana saka ivava 1 inini naaya takatoita kuti ndokatiiezvikwerete ndinakatisiwa mashure
Mazvona. Zvekuti tiuye koona chokwadi. Tinondoita zvekutotengesa museo asi unozozwa baba otaura last time ndakazwa paakabuda kunoko chiti imba yavo yakagarika saka tochiti takagarika sei vazukuru muruvarume munobatanidza munhu ndakafara ngekuti kuuye kwasekuru Tasvu ana angu ese airamba nguva yese yenda yesouya iya hapana waitenda vakuona saka ndakanga ndine chisuwo chokuti amboonawo pasekuru Tasvu aikona zvekumukwende muchinganganganga amboonawo pasekuru Tasvu saka ndafara maningi asi mukomana waari kutaurawo handii wakazvichayisa ega mukomana aiga iyena wanga aine daka rekudai ndapondwa ine kuti baba akashata asi une contract yake yaita yekuchekesa mapuranga zvapera muzukuru usunungurwa kwamukuita mhuri yenyu yesheakuda kuti vasarawane nevamwe vana vakadzingakuti mukadzi mukuru mabasa hayi zvekuyo uneno hazvandifadza maningi asi mubvunzo pane mubvunzo wamuri kutenderera handiti wataurwa nevana mwana ati kubva pamudzimai wenyu wekutanga kusvika wechi13 vana havawirirani munhu nemunhu anomira naamai vake vana vari kuti chishuviro chedu isusu chevana ndechekuti tibatanidzwe asi munhu anogona kutibatanidza ndibaba baba vataura nevakadzi vavo saka vana vari kuti hecho chisweru baba way forward mozviita sei vanoda mhinduro yavachanzwa ichanzikwa vanogona kuzataura nevamwe vana venyu asi tiri kuzvirekodha zvinosvika kuvana ikoko vakuzoti makazvinzwa zvakataurwa nababa mudare toita sei ndinokumbire dare kuna sekuru Tasvu ndo anoziva zvese munoona takagara zvese tinotemba iwona aiwa nyira yavamurawo iri harisi dare remudzimu chikumbiro chabva kuvana venyu ndo vanorarama upenyu hwavanoziva havawirirani kubva kumukadzi wokutanga kusvika kuna wechi13 ivo vati isusu tatomboita danho rekutanga tauya pano nemi baba asi vamwe vana hapana saka naamai vavo saka vari kuti imimi baba mochiita sei kuti vamwe 12 ava nevana vauyewo kuzogara pasi muchitseniswa semhuri mese makadaro muchitungamirira imimi sababa ndo mhinduro yavari kuda vana inini ndinodisisa kuti ana angu izvezvi akumane nditika sinzi pakaambe corruption yese iyi inyaya yekuti pakazorohwe mukomana ngaamwe aiti ndiwo uri kutitorere mari ndo pakaambe kuti akapika 8 months mujeri ndo pakaita kuti anga anoparadzana pishana asi manje chisiwo changu chisiwo changu inini chaide kuti ndikataurira ana angu kuti akomana ere ngatimboungana tese chimbouyai kuno pauma pamwe pavo umwe naumwe auye handizi kuti pawa racho ndingariona sei ndikariona iroro pawa iroro ndinozvida izvo kuti ana angu ambokumana ese tichitaura madzimai madzimai tinondotaura zvese ataura zvakanaka kuti munoona ana akadai hazvivo asi zviti mushaka ezvi zvandina nesendi ndaibatsirwa ndisekuru pana ana hapana unoripe mari madzimai angu ari kutotanga kuvhunyawo zvimagwere zvaari kutengese kuti ndione mari hatina chiro pamusoro because nyaya iri yapa ngeyodoti munoona handadzi yangu ipa ane 15 years ari kumba 2009 paakasiya mukadzi ari kumba kwangu inini chido chekurwadza kuti nyaya izobuda chido chekuti vazukuru vari kushupika vanouya kwandire chiti sekuru tiri kunetseka vaine kuti sekuru toita sei timitomugadzirire uripwa hwezvinhu zvakaparadzani baba zvemumba mai akafa zvakadaro zvinozodini zvinozoshupa ndokuzoona saka munhu wachiona tadini tasvika kunoku kudai saka inini shuviro yangu iri kutotaurwa yakanaka sitere kuti Murahwa unganzai mhuri yenyu yese ibve yadini because izvizvi ava handi izvi zvari kuda pasocial media ichinzi ndiyabatwa muchadzwa izvizvi anogona kutopondwa kuti ndiwo wanga uri chidini uri muroyi waitidini waiti roya handi murikuona saka imimi gadzisai imba yenyu kuti imba yenyu idini inake zvakanaka sekuti zvemunotaura mazano ndoitiri kuchidoko chiti tipuhwowo ngevarume vakuru vari munomu isusu kuti ndasvika kumbayo ndodaidza vana angu dai zvaiita kuti anondizwa aibva auya ese nhasi kana andoataura tiri pamwepo
tobatanga sokuchironga plus pane nhau rwaendabvunzwa apa yabvunza sekuru kuti muchaita sei kumudzimai wenyu. mudzimai hapana chendinongati kukuti mudzimai unekare hapeno imwe munhu kuti munoziya inini handisi kurambe mukadzi ndakateere mukadzi wangu ndikasvika sekuru nomukoma yenyu aripo. Aiwa kwete yekuramba bai iripo yabvunza sekuru dambudziko ripi rakakonzereswa handihazi wakabva kumusha asikadi asi wakazoonere kupi mukufamba kwamai muchiita wakabva shavi ranga riripo asi rakasina Huroyi. Huroyi wakazooneka mumakapinda musha menyu vakadzi vako vese ndovada pano tikupazwa ndingati nguva yaakanga aroorwa ndini uyu nakungoti wanga ana airi mukomana naiye namusikanawo ndopendakaona inini anditwari pawanyanza usiku ndikamukorotawo ndonguva yaane mhepo yake iyo. Sekuru Murahwa ndofunga mataura mega ngati panapa tiri patsime hapana achafa nenyota handiti zvatiri patsime ini ndoda kupe advice pakusanganisa vana sekuru vangu nanambuya vangu handiti kuti muvasanganise zvinhu zviite nyore. Imimi tangai mauya nanambuya apa handiti vamwe anambuya wakasara ndavauye panapa wagara vapembere handiti vapembera kuti havazivi varoyi zvobuda pasocial media mukomasila yanogona kutaurwa chena sekuru tasvikunzi yamura chimboibata kusvika vakadzi venyu imimi vauya kuitira kuti vasasvibisa ava tikanzwa raakutaurwa kumusha ndimi mafamba navo munozviona nekudare ndinokwanisa kunoimisa inini kuti ishe ngaimire kusvikira Amurahwa aenda nevamwe vakadzi vavo KwaSekuru Tasvu ndokuti imimi mugone kusanganise vana venyu pari nhasi mukada kuti huyai vana vangu panenge paine kutukana neavo vana norwisana nokuti sekuruka babaya akangoshaikirwa nemwana musikana mhandara mwana wavo akatoshayikira tiri pachechi wanga atomusikana musikana yeye akafa baba vakanetsana namai vakuru achitendowauraya mwana wangu vakati mwana yeye anochemerwa mumba mako uchitora mai vakuru mai iwe number 1 vakati mwana yeye anochemerwa mumba mako iwewe vakabatsiridzwa sekuti vanga vari pachechi vavhangeri vakamira vakati Vamurahwa zvomude kuedze kuita izvo hazvisidinba hazvisizvo. Pane vamwe sisi vanoita sevane simba wekuti mutazozvizisa kuti simba rayo rinenge richirumeka kuti musikana handichazivi. Baba vakavhoisirwa nemwana yega vanodai mwana yeye anozoiswa mwamai akuruba mubanzwisa wakafa uyu akazochemerwa mumba mwamai wake. Mai vakuru ivo vanogara vachipumha vachitaurwa nyaya yekunzi baba ava nemukadzi wavo mukuru vakatanga kubara vasikana vakateedzana andika vachibvaurira number 2 ndakatanga kuita mukomana. Baba vanotaura vachizokanganwa zvimwe zvacho vakataura nyaya yekuti mai vakuru ava vanga vada kuuraya Jona vanga mukomana mukuru akati vakamuorese guvhu mubanzwisa vachipomera mai vapi vakuru ava mubanzwa. Saka nhasi isu hatisi kuramba chakatoti tesimba rekuti ngatikwerete mari tiende KwaSekuru Tasvu tikakonfirm kuti baba varodzoka rini tikataura nana sekuru tikauya handika painge kutoti baba aya namai vachenesani mubanzwisisa. Saka apa vana mai vacho vari mushano mamo vamwe vacho vaitotishanjira kushanja chakupiwa kutoti kana kutoti mhiko yekuti hausaroorwa mubanzwa ataizvibata baba vachitopupura mai nhingi nowaziva vakadini vakashata. Andirambiri kushata kwamai vangu zvakatotaurwa petakamboenda uko zvikanzi ini mukarorwa nemusataniki muenzese wakapuwa nen'anga mukarorwa nemusataniki uya unomuchekera nyora mese vakadzi kuti muite family muite group hakuna murume anozoroya ega pavakadzi vakasikadini vasingaroyi ndisikati baba ndo vega vanoroya asi ipoint yakadiyo yakataurwa sekutaura kwamataura kuti mai vangu vane mhepo zvandakandamana pazvizvo ndine hope dzimwe dzinotorota dzinonzi kuti wega unonisozvoti kuda umutswa uko mubanzwa ndiyo mhepo iyi ukasvika ukasagona kuishandira unomuka mubanzwa asi unongoenda kufunetsa kudai zvakava sekuru kanga vachitotibatsira kutoti vari kumba vana mai vese ngavadii kana paine vakomana futi vari kushanja vakubatawo tinoda chokwadi chibude panyi zvinotanga mushani kuvabereki ikoko wakakurisa ana mhuri rimwe yakawandivana mai vese ngavauye mbuti dzangu dzaakatora zviro zvangu zvaakapisa zvinozwinyi
ngoti handizivi kuti zviro akapisa nayo kwamambo nandisimambo makudzoka futi kudare mbuya mudzi akatora aiwa izvo zvembudzi zvezvinhu zvakaparara chandandikumbira hangu zvanga zvataura chinozwayasikana tingaswera tiri muno changamiro wataura kuti enda wapuwe mushonga nemvura umwaye mhuri yako musunungurane zvese zvitakugofa izvi hazvichina chesu chasenza ngokuti mudare tiri muno kare tiri kubatsirwe zvinhu zvetinoti kuti zvitinakire isusu rekai tipuwe mushonga wedu kuti ngemumwe mwataure chichemo chake munhu wobatsirwe chichemo chake zvimwe zvese tingazvitaura hazviperi inini ndinazvo panapa baba acho inini aiwa enda munomwe mvura munoronga zuva rekuti munhu yasei nedzimwe mhuri endai panza hanzi muchapiwa mvura nemushonga munopazira vana mvura muri panze and then muri panze ipapo muchironga kuti vamwe vari kudiona sekuru ava vauye panapa kuti vari kuya rini sekuru auda mhinduro iyo ndovenadodara izvo zvero takambodhiskasa zuro asi akabva asungirira isu kuti imi vendai motsvaga mari ekuti aya auye ari kumba tikati baba muzvitsitsingei takandiedi venei kwangotsanzira nanhasi asati abhadhara chimbadzwa chitakatora kuenda kwangotsanzira tikakorera futi yemari yekuya kuno saka ima mwana umwe naumwe ngakwidze mai yake ndo takataurira mai ane mwana uri form 2 mudoko uyu ndimungatoita skiri yekuti mai wo adini auye asi munhu umwe naumwe namai yake ngakwidze mai yake zvetakaita isusu sekuru yati zvese panapa uyu muzaya uyu akamugezera panapa asi takazwa mwoyo kuti muzaya tinomira newe uyu asi mwana wamedu boni mubvunze kuti takatanga rini kufamba naye uyu zvese maexpenses etisitiri kuita isusu hatishandiyo zvemunhu wechitazi ane zvinhu atinogarika ba kana sekuru tinotambura tinotorarama nemusika vamwavoti zviite asi uyu takati hatikusiba uyu ndoitati timujekere kuti ngasatisungire ba kuti kana muda kuti ana mai ari kumba uko ngauye tsvagai mari toramba futi tiri muzimbabwe here kuti titsvagire kuti amweni ana mai acheneswe murume wacho aripo waita zvinhu zvacho sekuru itai muzaya zvakazivi tora chokwadi handei panze itai purani sekuru ana mai auye mai vauye vari ariko musha vasara uivo chiendai panze munoronga zvotaura sekuru Murahwa garai apa mutaure zvamanzi muite na mundibatsirawo ngemushonga wandino nemvura pamwe kundopfadzira ana angu kwasunungura kumbuta kuise mvura mukanwa mopazira alright pazira kuti zvifumuke zvinhu zvese right ndikupai chifumuno chatikupai mushonga mukapazira panapa chiti takatovamirira ipo pano saka iye ndonyambira tora kapu yone mvura kumidza kapu nomvura kumidza mvura yacho unosvika pekuti munoti tisiyezvamberi hanzi anopaizira makamera achidoro itai semunonga munobatana mbijana ndakurirwa vana vanefoni embuya seberaiwo tochidi togara pasi akana kupfugama zvenyu papo mira iri kuya here shiri mvura mvura iri kuya chinyi kokiara amai kacharo